Makadi mhuri yeZimbabwe mativi mana ese nyika yeZimbabwe. Naizvozvo pano tisingakupedzeri nguva yenyu tine nyaya iri kutenderera mastreets esocial media. Ndofunga nyaya iyi yatenderera munews dzakasiyana siyana nhasi. Right, according to the source irikunzi feednews.com. Right, pana pane nyaya iri kutaurwa iri kunzi Coup in CC, Shavangu wins big as a parliament begs his controversial reshuffle. Right, mhuri yeZimbabwe, Shavangu ndofunga munomuziva nekuita kwakashata kwaakaita vaNelson Chamisa vari mubato reCC, vari ndivo mutungamiriri imamo. Akaita maitiro akaita kusvika vaNelson Chamisa vakazosiya bato ravo vakaenda izvozvi havasisina bato. Right, regai tinzwe zvizere kubva munyaya yacho kuti zviri kumbonzi chii. Hatidi kutapudza panyaya, toda kuti tikuverengere mugozvinzwisisa mega kuti zviri kumbonzi chii. Right, panapa pari kunzi the Citizen Coalition for Change CCC is facing a major crisis after the Speaker of Parliament Jacob Mudenda approved the party Secretary General Sengezo Shavangu parliamentary leadership reshuffle. This move has been met with fierce resistance from the party's leadership led by Weshman Nyuwe, who argued that Shavangu lacks the authority to make such changes without party approval. Right. Unofunga mhuri yeZimbabwe, Shavangu angori pakuvhiringidza, Shavangu angori pakubata-bata, ndo mushandiro wake, anoshanda achibvisa-bvisa. Right, regai titsvake kuti Shavangu ambori ani. Shavangu anozviti ndi Secretary General, akazvipinza ega. Nazvo mhuri yeZimbabwe pane kumwe kuita kumwe kwatisingazonzwisise kuti politics dzinenge dzichiitwa munyika yeZimbabwe dzinenge dzakabhadharwa mari here kuvanhu vanenge vachidziita, nekuti sometimes mitikirwa zvinoitika rinenge drama. Nekuti tikatarisa Shavangu kupinda kwake akava achiclaima kuti iye ndiye Secretary General nguva yakanga ina Nelson Chamisa, akadzinga maMP zvakatotenderwa. But kuti tione kuti Secretary General wacho ndiani, isu takange tisina mbobvira takamunzwa. So mufungiro wavamwe vanhu vatofunga kuti maybe politics dzinodziitwa muZimbabwe dzinenge dzichibhadharwa mari kuti vanhu vaite mabasa akafanana neiwayo. So ini ndokumbira kuti utidzewo mafungiro ako kuti iwewe unofunga chii panyaya yakafanana naiyi. Thank you. Takuenda kuLiberation Struggle.